Ndichikutambira izvikare pano paZerare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel yokusubscribe mahara utena on the notification bell so that patinodzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe, ndatilike this video, ndashare this video kune hama neshamwari. First update sekuzoka munozvita manews updates epanapa tinonosvika mabatanidza tinge tichiitira tuwane manews updates akatiwa ndei ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndine video randaposta masikati ndichiti maZimbabweans akawandisa aurayiwa kuSouth Africa ende zveshuwa aurayiwa. Proof yacho ndandinayo video ndazorisa ku WhatsApp group redu reHadzirare. Vanhu vakaona vakataura zvavanofunga comment section zvakapera zvakadaro. But mbudiro wazvo zvanga zvichiita zvachinzi maZimbabweans vakabva kuSouth Drake kugokwe uku vachienda kuSouth Africa ndo vazhinji vachona vaurayiwa vanga vachishanda pafarm yemaorange. Ndarikuda video iri pazobuda futi video iri kutendera masifisi social media vichinzi mapurisa ekuSouth Africa ari kupinda mudzimba door to door. Kana usina bepa kuSouth Africa, usina passport, uri kuwanzidzokera kuZimbabwe. So ndakuisira video rachiona vachijamba nepamagedhi, vachijamba nepese pese kuti vatore vanhu vasina mapapers vadzoswe kumusha kuno kuZimbabwe. But takazvitarisa vamwe vanhu vanosacrifice, vanosarudza kuti zviri nani kufira kuSouth Africa pane kudzoka kuZimbabwe. Izvozvo hazvitererwe, but se-update ndofanira kukuzivisai zviri kutenderera munyika dzedu dzatakatarisana nadzo. Ngatibone video. Forget about that now, boy. They're cutting the case. I'm holding it. Yeah. Don't worry, I'm holding it. Go, guys, go. Don't forget about that now, boy. They're cutting the case. I'm holding it. Yeah. Don't worry, I'm holding it. Next update audio yada kuti upfeke ma-earphones pauchainzwa nekuti inini handina kutozopedza kuinzwa ende musaplayere audio iyi pane vana vechidiki. Da kuti taura zvaunofunga mucomment section tapedza to like this video toshare kune hama neshamwari. Ini semutori wenyu wenhau ndafunga kukusiyai tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Uri kudaidzira kuitira vanhu noise. Ndizvozvo muri kutaura ndimutaura muchifamba muri kuzviitirei mufungoti nina munotei. Handizi mukadzi era nda murume inini. Ko problem yako chimanje? Why? Problem yangu is because mumavo ndibati murara makatarisa kumakapuka gumbezi renyu every day. Maiti muri kurwara panapa. Taita matest tose tapedza panapa. Chii chandakutadzira ini? Hamusi kundibata ndiri mukadzi nditarisa kubatwa nemurume wangu. Every day tungurara mwakatarisa kumwakatarisa. Komunhu anovanikidzwe. Kana usingandidei kwetaura kuti hauchandidezvo. I told you to make up your own mind on that. Imi muchiitei makarara panapa. Muchiitei muri kuita zvamufanira kundiita semurume wangu. Why do you want me to make my own decision? Why are you forcing yourself on me? Kana musingandide kutaurai kuti handichabude tizvitaure kuti hamuchakwanisi kurara neni. Handisi kurara newe, handisi kukwanisa kurara newe. Kana usingakwanisi kurara neni ngatichingorambana ka because ini ndine my feelings. I'm a human being. Why are you Chero shouting? zvese tikaenda kukoti ndichakubuka ka. Unokumbukirei? Ndiregerei kugumbuka muona kunge muri kuita zvinhu zvakanaka here panapa. So you're forcing yourself on me. Is that how you Because imi ndimakarara panapa ndimi murume wangu ndonzwa my feelings ndoita sei. Muri kuti ndiite sei? So ndogumbuka izvo. Zviri kuti gumura because imi mucheche wachona mapana zvamuri kuita nezvazvo. Because imi last week makaenda out mukanogara negirlfriend yenyu. Imi panapa muri kuya muchindipa gotsi every day.
Ungori kupona rani girlfriend ya. Mandi makatora makondomu kana mashandisa. No. But then you don't force yourself. Ndikuzviforsa nhasi ndiwo murume wangu. Ndimi murume wangu. Hapana mumwe munhu kana muchida mutoenda kupolice tokuripota case. Hapana mumwe munhu murume ndiri kurara naye kunze kwenu. Manje ndokumanikidza because murume wangu kusvikira manje udzati tandi. You can't force me to sleep with you. And I'm not sleeping with you. I told you that. Ndizvozvo. Ndodati mubudire pachana sezvamuri kuita muchikusora muchindiwanda muchiita kunge munondida muchipretenda kuti munondida panapa. I told you we've got issues that need handina issue name because murundinyepera. There's nothing like that. There's nothing. I still need to deal with these issues. There's nothing. Musora muchinditocha panapa pamba nokuti muri kutsvaka kuti ndizoti ndakutadzirai nini. Ndichikutadzirai papi? Ndichikutadzirai papi? Matadzirwa papi? Handidi kufa nestress ndichistresswa nemini. I don't know too much is wrong with it. Andimbofi ndakafa nestress kana muri murume wangu muchipinda nemumagumbezi ita zvinofanira kuita murume I don't want to sleep with you. kana musingade budirai pachena kuti hamuchandida. Make up your own mind. Iwewe ndinofanira kuita make up your own mind because ndimika kuti musingade. What a noise. Nditaura nditaura. Uri kuitira vana noise. Ndiwo rukonzeresa izvozvo. Mugara muchitywa kuti muchiwana Mwari achinosvika.